Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. It's okay. Chiko chatirwadza zvisingaite kuti vaubva kwavanogara vanhu vasingagare munomo vanogara vanonzi vanogara kuSouth Park. Saka isu tazongonzwawo pagurupu reozonzi kunzi kune mukadzi apfurwa nemurume wake ari mumoto. Togarawo zone 4 ndokwata ndozvatera kuti tizosvikawo panapa. Alright. Imi mama muri kuona nyaya dziri kuitika kwakawanda. Vamwe vachiurayana, vamwe vachipondana, asi kuita nevarume chinyangwe nevakadzi vari kuuraya. Ini ndeve mashoko amunoda kukurudzirawo kuna Mwari kuonawo panguva ino, because imi manyatsosvika mukanzwa kuti ndozvaita murume auraya mukadzi wake. Aiwa, tongoti kana dziri hasha kana chii munhu ngava ari kudown tisasvike pakutongerana mutongo wekuti tinourayana. Ndozvamuda kungotaura chete, hamuna zvimwe. Kana kune vane mutemo unoiswa kuti auraya ngaaurayiwe. Asi mukuzere kuti vanhu vaita zvanhu vemutemo futi. Aiwa, tiri kuzviziva. Ende mambonzwa here kuti pane zvikonzero here zvinobatika. Hatina zvatanzwawo, tatosvikawo vanhu vakuda kutoenda nekanyepa. Makasimberana baba? Tofara makadini. Aiwa, tirenani zvedu nematambudziko kane chitiko chaitika. Zvinorwadza. Zvakaoma. Asi mimi muchinzwawo pamasvika panzvimbo zviri kunzi zvafamba sei? Semanzira atinoita takaita kubva nezuro manheru. Nyaya yatinoti tanga kunzwa nhasi useni. Manheru chaiye takanzwa pagurupu redu reZRP vachitaura nyaya yekuti ndozvaitika. Dombo apfura mukadzi nepfuti akazipfurawo. Saka zvakasvika nezuro manheru. Saka chirwere icho chakangotinetsa kuti iyi yatongova mhirizhonga iri kuitika mukati menharaunda medu. Haisina kumira zvakanaka. Tichiti kana munhu achinge atadza kunzwisana nemhuri yake aende pane munhu wechitatu kana wechina kugadziriswa. Kuti zvakadai tatorasikirwa hapana kudzoka. Iye mukadzi afa, iye azofawo. Saka hapasina kudzoka, vanhu vese vatongoparara. Upenyu hwatoparara. Saka GBV iri kunyanya kwayo. Toda kutoti dai zvaikwanisika vanhu vese vana maawenesi angatoitiswa kunyanya macommunities edu kuti vabatsirikane pamusoro peruzivo rwekuziva kuti zvakadai hazviitwe, nekuti zvine ngozi kuvana vari kusara, uye zvakare pasina kumira zvakanaka kumhuri dzese. Saka nyaya yakadai yemhirizhonga yakonzeresa nherera dzatosara vana vanherera vasina pekutangira. Saka nyaya yeGBV kana kuti yemhirizhonga tinoti haina kutibata zvakanaka. Dai Mwari atitira zvakanaka atibatsirawo. Baba, ndanzwa muchiti mugurupu reZRP ende tikunzwa kuti vaviri ava, mudzimai anga ari mupurisa womurume wanga arimo, ende tanzwa nyaya idzi dzati wande dzemapurisa kunyanya vanozongopesa vatora pfuti vazvipfuura kana kuti vaita sei. Imimi pakaitwa sei papo? Notechiti vanhu vemutemo vanonge vachiziva, vanenge vachiziva ndo vatechitasa kuti tikaenda kwavari vatibatsira, asi ndo vari kuwanikwa vachiita zvinhu zvakadai. Icho chokwadi chamuri kutaura ichi. Vanhu vemutemo kazhinji ndo vanotoabvisa mutemo. Ini chandiona chakakosha ndechekuti pfuti dai dzachigara nevanhu vakakodzera kugara nadzo, uye pfuti dai dzachinzi dzichishanda nguva yechuti yebasa yosiyiwa kubasa. Vanhu vanozoshandisa zvisizvo sezvamaona zvaitika. Saka kufamba nechinhu zvakafanana munhu arikufamba nebanga anopedzisira atocheka munhu nekuti arikufamba naro. Saka arikufamba nepfuti anopedzisira aishandisa zvisina kunaka, zvisina kufanira, because arikufamba nayo. Saka zvinhu izvezvi zvozokonzeresa kuti tarasikirwa sematauriro atakutoita zviitika kumapurisa, zviitika kumasoja, kuvanhu vehurumende.
inyaya yekuti kufamba nacho chinhu chacho obva watochijairira asi mangwana unozosvika pakadai. Pane zvikonzero here baba zvingaita kuti tisvike pakuti inini rega nditore upenyu hwemumwe kana kuti nditore upenyu hwangu? Ya, zvikonzero zviripo ndezvekuti angava murume angava mukadzi anenge asvika pakupererwa. Kupererwa ndiko kunozoita kuti munhu aite decision isiriyo. Decision iyoyo inongoitwa nemunhu zvichero ani zvake. Sematauro atachiita kuti anobata nepfuti zvaitaura nanzvadzi yangu kuti mapurisa kana kuti vehurumende ndingangoti chero ani zvake anenge afamba nechinhu zvisina kunaka zvinongoitika kumunhu wese. Saka izvozvo zvagara zvatova kwatiri kumunhu wese zvoda kuti tibatsirikane tese tizive zvatinoita kana kuti tizive mafambiro emaramiro atinoita. Hurumende yotodzika mutemo wekutoti tisashandisa zvinhu zvakaita seizvozvo nguva isiri zvebasa, uye chinhu ichocho chofanira kubuda kana chinoita basa rakatoita sekuti umhanyisana nematsotsi ikabuda uchienda nayo kumba kana kutendera kuti igare nayo kumba maiziro yacho kuparara kwevanhu. Ataiwa chitiko chaitika ichika ndarwadziwa murume uyu aifanira mutongera kupererwa kusvika pakuuraya munhu. Izvo ndo zvangondirwadza izvozvo. Ndarwadziwa ndabatikana nemunhukadzi shuwa achiurayiwa nemumwe mwanawo wemumwe munhuwo zvake. Ini ndinotoona uri umbwende watoratidza kana kudzinza rekwake chaiko chekuti imbwende yekuti kundika kwacho kwaiteko aifanira kumirira kuti nyaya ipere mukutaurirana kana kurambana kutori nani. Kana dei akatozviitirawo pachavo uko pane kuti auye vazviitire pamba pemunhu. Saka aifanira kuuraya munhu seurayiro yamuita iyoyo. Hapana nyaya isingapere nyangwe ikunzi yakanyanyooma zvakadini, hapana nyaya isingagadzirike. Nyaya yegona kutogadzirika through kana kurambana kwavo kana through kuyananiswa. Vasati vayananiswa vakutotora mutemo kuisa mumaoko mavo apo vari vanhu vemutemo. Izvo zvatirwadza. Ndo mashoko angu chete, mwoyo wangu chaicho kurwadza kwawaita nini. Ndo mashoko angu andada kungoti ningotaura wangu kuti mwoyo wangu ngowana kureruka nokuti tabatikana nechitiko chakadai. Asi pamasvikawo panzvimbo mama, pane zvikonzero here zvamuri kunzwa kuti zvingava zvaita kuti vazosvika pakutorerana pfuti vachipfurana? Pane zvikonzero zvinobatika here zviri kubuda panguva ino? Nokuti zvikonzero zvacho asi munoona kuti pachavo vari vaviri vauya vaine nyaya yavo. Nyaya iyoyo vasati vaiyananiswa vakutoyananisana pachavo nokuurayana. Saka isusu tatoriwo neshungu dzekuda kutonyatsokunzwa kutoti chambovasimudza chii kuti vange vachisvika panzvimbo. Tachita kutochinzwa nokuti vaurayana tisina kutozivawo kuti chavasimudza kubva South Park kuti vauye pakuhopli kunoku. Tada kutochizivawo vaurayana tisingachizivi. Toita sei nemhirizhonga dzemudzimba mama? Nokuti nyaya idzi dziri kuramba dzichiwanda. Murume auraya mukadzi, mukadzi auraya murume, vamwe vari kurovana misi nenguva. Toita sei kuti mhirizhonga dzemudzimba dzipere? Mhirizhonga ndo zvakangofanana nezvanga zvichitoitika izvozvo zvokuti kuuya kwavanga vatoita vanga vauya zvakanaka zvokuti vatobva South Park uko kuti vauye kuti vayananiswe. Izvi ndinotokurudzira hangu kuti chinongonzi kuyananisa kwachoka pachenyu muri vaviri kana makundika mukatsvaga mumwe wechitatu kana kuti wechina moyanana. Ndo solution yanga vaita yanga yakanaka chaizvo, but zvavazoita vasvika panzvimbo ndo zvakashata. Ndo solution yanga yakanaka kubva kwavaita kuti vauye kuzoyananiswa. Ndo zvaungadei vatongomirira chete kuti vayananiswe vasaurayana. Aiwa, ndinotenda mama. Makesi mamwe ari kumashure amboitika munogona kutiudzawo ari kuitika muno muhopli macho. Right, makesi I think makesi ari kuita ne-EIMED because last time tine imwe case yatakatoita last month tine umwe akatorohwa nestick esnuka akafira paposition ndi muri kuona afira paposition iye munhu wanyanya kumurova ari mukati izvozvi. Mutemo unoti kuuraya munhu hazvikodzeri handitika tinotosapota that mutemo iwowo handitika tinousapota but isusu semusha we have to need a dialogue yekuti even pakaito
any organization or else vanoitawo such a dialogue yekuti tize magariro because magariro atinoita akangokotikoshera upenyu hwemunhu hwakangokosha. So we need a dialogue so that vanhu vanodzidziswa vooneswa kuti tiri kubva kupi tichidepi zvinhu zvinotimirira zvakanaka. Takatarisa vanhu ava vari kunzi vese vanhu vemutemo, zvoitwa sei nekuti nyaya dzevanhu vemutemo dzoramba dzichiwanda kuti vari kubuda nezvombo vachiurayana. Hapana here mutemo ungaiswa kuti kana zvombo zvichibuda zvinge zvichisainirwa pasi uye kana zvisare pastation panguva dzisiri dzebasa? Tiri ipapo ndo patataura panhau yedialogue. Handiti mudialogue ndo matichazobudisa pfungwa dzekuti mutemo ngauiswe mutemo kuti vanhu kuurayana ngakumiswa kana kuti masituations ekurovana like aripo eparizvino mutemo unofanira kugadzwa. Totoda kuti mutemo ugadzwe kuti zvinhu problem ipere ishi nekuti muno muhobli irikungoramba iri one problem. Ndizvozvo ingoramba iri one problem. Saka isusu that's why tati we need dialogue. Letobva tazvinozvitaura kuti no isusu mutemo da waiswa mutemo unotigaidha. Anditika unotigaidha kubva kuvanhukadzi nesu vanhurume nevana vachona. We need a guidance. aiwa tinotenda baba. Makasimbere baba. Totika nematambudziko nechiitiko chaitika ari kuonekwa ari kutotirwadzawo. Kumana ndakashanda naye kupolisi kubva tichitanga paTrababulus kusvika tizoende paboka apo tiri pamwe chete. Musha unohopuri musha wangu wakaoma asi takaumisa kusvika pari nhasi kusvika wanisi waswatuka. Asi zvazotishamisa kunzwa kuti taita kuti chief tengati chief wadena. Ndizvozvo saka taita kuti chief dombo kuti nyaya yese inotosvika kwaari hapana nyaya yese hapana yaibuda paari taitonamata kuti tese postori. Saka zvazotishamisa ndezvokunzwa kuti ndo zvaitika. Saka tikurwadzika kuti murume uyu asvika pakukundikana izvozvo zvaitikansira vanhu kuti zvakadai zvika achizvikansira nhasi akundikana sei inge iri mhare. Murume watainzwa kuti kana daiti pakaoma sei aipinda chero pane mbavha yekuti yaita sei taitoziva mbavha totoitora kana kukoti taimira kusvika mbavha yanyura patiye pakupedzisira kuti hatina kana remuromo zokuti chii chanyatsoitika kuti akundikana sei chii chaitika. Alright mukoma tine urombo tiri kuona kuti chief zvishwa sekupupura kwamuri kuita kuti vanga vari munhu vaitogona kutora kana mbavha ende madhamu wavo wavasvika pakupfudza vanga variwo mupurisa. Takashanda tese nawo medhamu wacho medhamu dzanwa makashanda mese. Tiri kuona nyaya dziri kuitika kune vemutemo, nyaya dzekuti munhu anopedzisira ashandisa pfuti kuti azviuraye kana kuuraya mumwe munhu. Ndinovimba imi kuti makashanda mese nemiwo muri mupurisa. Pangachaitwa sei kuti nyaya dzisarambe dzichiitika kuti mapurisa acho kana kuti masoja acho ndo akupara mhosva nepfuti idzodzo? Ipapo pano pari kutotinetsa because tiri kuzodhisaidha munhu ari mumba make kuti because denga akasheyawo takaedza kubatsirana but kureva kuti akundwa satani amukunda amukurira zvichokwadi. Aya akasheya takagonawo mutaiwa izvo asirizvo. So pakusvikana nhasi asati aziva kuti nyaya ita kuti yadaro kuti akundikane kusvika apa inyaya inoti chii asati taanayo. Saka toti tine nyaya dzekuti vemutemo wacho vogara nepfuti here kana kuti pfuti dzosarendwa poitwa sei nekuti anenge achigonaka kudzishandisa pfuti idzi anenge akatrainwa munhu saka nyange akaita personal futi anogona kuishandisa poitwa sei? Uye hapana mutemo here futi uripo zvichida mumastation wekuti pfuti dzisainirwe dzisati dzabuda kana kuti pave nemutemo unoita kuti pfuti kana kuti zvimwe zvombo zvakashata zvisabude zvichienda kudzimba nekuti tikatarisa nyaya idzi dzawanda kuvanhu vemutemo. Pfuti dzekustation dzinosarendwa dzotoitwa hand over and take off dzichiiswa kuamari. Asi kana uine personal yako seuyu uine personal yako ndiyo unoenda nayo kupi kumba because dairi yekubasa inenge yatokirwa uku haiuye kumba but iyi pfuti yake personal yake anofamba nayo. Asi pakushanda kwamaita nawo
hongu zvinonzi nganga izvirape zvichida pamwe kugona kwavaita kukansela vamwe pane matambudziko amaiona kuti vanhu ava hongu vanowirirana asi zvichida pamwe vari kumbopokana apo neapo maimboona here zviratidzo izvozvo zvingaita kuti nhasi tizoti inogona kunge iri nyaya iyaiya kana kuti namedhem ava handina kumboona dambudziko ino vakanditora sendinoera muti pomwe chete nemukadzi mukuru vanonzi mairani Simboti saka vakanditora ndonga mwedzi wakapera usiranzano atimbosvika imba kwangu mundoone kuwaka kwandakaita umba kwani kwangu ndikakwira mota yavo ndikatadzana maane mota bangu izvizvi tikaenda kumba kwamedhem ikoko tikapinda mumba ndikaratidzwa kwese tikapota tikanzi ndokunogara imbwa kusososo medhem ndakavatengerawo mota yavavo ini ndani yangu vakadzi vaitoti titipewo mari yemuriwo zvikanzi aiwa imi mune mari dzenyu muwariti shandisai mari dzenyu vaitosekedzana hawo zvekutoseka zviya tikatoti atetenda yakuenda kumba tikanzi anochiperekedzai chibhudhi wedaa medhem vhasare vandatoperekedzwa nemukwasha wangu yedomboyo saka kuti ndingati pane zvimwe zvinhu kana zviri zvinhu zvaita zvangomukira mumakumbo reva kuti handisi kuziva kuti chaita kuti wabva waurai nemukadzi wazviurai kuti nyaya yacho iri panani waita kuti waurai umbowo kusvika pa kuti ene zatina kana tiubvunza umbowo kutinzwa umbowo wakakwana takungonzwa zvemakuhwa asi dai mumwe wana aripo tiri kugona kunzwa kuti nyaya iyi tiri kuitora pane ushu asi ofa hapana kwakungonzwa mafunga chakazoti saka tongoti amanyepo asi wairi ndowafunga zvavaita kuti waenda wari pamwe chete yawa ndizvozvo tinotenda baba chiti munyaradzwe ndotaura hwangu pamusoro pemurume anonzi Dombo Dzvuku Farao zvatirwadza zvikuru takashanda naye murume uyu nguva zhinji takashanda naye hatina mboona hedu problemu yake zvakaipa zvaaita saka nezvaitika nhasi zvatotikahlamadzavo mupurisa uyu mudzimai wake mupurisawo saka tatoshamisikawo nazvo tichinzwa kuti apfura mudzimai wake nepfuti iye achibva azvipfurawo saka hatina kuziva hedu kuti nyaya yaazviitira ndiyeye umbowo hwakazara hatisati tavaonawo asi izvozvo ndo zvatiri kungoziva kuti ndo zvaitika kuti tizive kuti chikonzero chei hatisati tava kuziva kuti chikonzero chei asi taitozivawo kuti munhu aitokanzelawo vamwe vanhu vakanga vaitawo problemu vaitoendawo kwaari vemunharaunda vachitobatsirikanawo kubva kwaari asi izviwo izvi zvamuwirawo izvi hatisi kuziva kuti vo zvabva nekupi ndo mashoko andinawo Alright, mukoma tine urombo mukuradza kurwadziwa. Pane nhau iri kubuda vazhinji vari kukatyamadzika nekuti vari kuti vanhu vamapurisa vanga ane pfuti. Vamwe vari kuti saka isusu tichaenda seiko kumapurisa kuti atibatsira kuti kana mapurisa acho nekuti aizi nyaya yekutanga takambonzwa kuti imwe azvipfuura tikanzwa masoja pangaitwa sei kuti ivo vacho bhozi vanenge vari trained vanhu ava vanenge vane pfuti vanogona kudzishandisa pangaitwa sei kuti pazvombo zvisaonekwe vanazvo kana kuti zvisaende kumba zvavangatoitewo maonero angu ndekutoti ngavatosimbisawo mutemo wekuti nyange angava munhu womutemo hafanirwi kunge ane pfuti kumba kwake munhu ngaarege kuine private pfuti kana angava womutemo chaiwo vanhu ngavapiwe pfuti dzavanongobhuka sezvavagara vachingoita kuti kana achinge apedza basa vongomeka shuwa kuti pfuti yake asarenda kwadzinofanira kugara dziri ndoona sekuti ndo zvingagona kubetsera izvozvo. Ndanzwa muchiti manga mashanda nevanhu ava kwenguva yakati kuti uyezve ndiri kunzwa muchiti munhu uyu ndiye mumwe aitopa vamwe counseling. Pauviri hwavo pane wamunoti here uyu taishanda zvedu tese asi airatidza kuti munhu ane hasha kana kuti zvingazoita kuti tizosvika pachitiko chaitika muzuva ranhasi? Zvekuti titi pane munhu anga ane hasha handina kumbodziona zvangu zvekuti munhu ainyanya kunetsana navanhu sitereke zvehasha handina kunge ndamboona zvinhu zvakadaro. Munhu wekutotiwo munhu aitongofarawo navanhu ototi ukatosvikawo dambudziko rake andokanzelawo kana mudzimai wavo chindotonyatsa kuti muzivawo munhu anga aitovawo soft munhu anga asinawo hasha anga achitongovawo vanhu vaitovawo vanhu sevanhu vanotooneka kuti vanhu vanogona kugara navanhu zvakanaka.
Takatarisa chiitiko sechaitika panapa muzuva ranhasi, chii chiri kukanganisika? Nekuti nyaya idzi tiri kuona dzaakuwanda dzekuti unonzonzi mukadzi auraya murume, murume auraya mukadzi. Nyaya idzodzo dziri kuramba dzichiitika muhwandu, zvisinei nekuti nhasi tiri pachiitiko chiri kunzi vanhu ava vanhu vemutemo. Mudzimba chaimo vanhu vari kusangana nezviitiko izvi. Chii chakanganisika mukati medzimba? Chatiri kuona chinozopa kuti zvinhu zvidai so ndechekuti kune vamwe vanhu vanogona kuchengeta sikiriti yavo nguva refu mukati memwoyo nemufungwa, oshayiwa kusheya kune vamwe kuti awane kanseling, zvekuti zvinozongopa kuti angodhizaita zvinhu zvakafanana naizvozvizvi, zvekuti vanhu vanozongokahlamara nazvo vakuona pave kuitika chiitiko chikuru chakadai, nekuti dei kwava kuri kuti vakasheya nevamwe dambudziko iri nguva ichiripo, otherwise dei zvisina kutomboitika. But nekuda kwekuti pamwe inyaya yekuti munhu zvinhu zviye zvaitika vanhu voramba vakangozviisa mumwoyo vorega kushiya nevamwe, munhu ongozopedzisira angopa decision yake yega. Ndo maonero angu, ndo vanenge vakazongopa decision pekupedzisira isiriyo nekuda kwekuti vanenge vasina kushiya kune vamwe. Aiwa, tinotenda baba chiti nematambudziko nyaradzwai panguva inorwadza kudai. Chokwadi aonekwa. Tinotenda. Kwadi munhu ndaimuziva pakushanda pamwe chete, taimboshanda pamwe chete kuchipurisa, taishanda zvakanaka. Munhu aidzoreredza vanhu nguva zhinji, asi ndaiziva kuti aigara iye aine pfuti yake personal, pfuti yake personal yaaifambawo nayo. Zvototi paitika chiitiko ichi ndarwadziwa nokuti iye nemudzimai wake ndaigara ndichionana navo, ivo vaitomboya kumba kwangu vachitouya tichitoonana sepaukama nokuti ndaimuti mukoma. Zvototi ini ndaiti ndikawanikwa nedambudziko ndaitotanga ndatomunudza kuti mukoma ndine zvandiremera zvamira zvakati zvakatotoya tondigadzirisa. Saka iye aigara kuSouthern Park, mukoma wake ndiye anogara kuno kuRopi. Saka pakunetsana kwavo kuti tizive kana kuti tibhotaura tese, but musi uno akatobva kumba uko achitobva kunondisira, aibika mukadzi wacho aitobika masamusa achitondivigira kumba uko. Saka chiitiko ichi chinhu chandikachamadza kuti ambofunga sei, zvafamba sei kuti azosvika panguva yakadaro. Ndanzwa muchiti munhu aitogara nepfuti yake. Chandingada kuziva ndechekuti iye akamboratidza here mukushanda kwacho kuti pane pamaiti umwe wedu uyu pfuti dai aregedza kugara naye, nekuti airatidza kuti munhu anozopedzira akuti hasha. Pane dzimwe hasha dzotonoona kuti munhu ane hasha, zvino zvaanogara nepfuti pamusoro pazvo ari trained. Munhu uyo anga asiri munhu ane hasha, anga ari munhu munyoro zvisingaiti, zvokutoti iye anga asingatombodi kunzwa chinhu chinonzi kana paita mbavha kana kuti apo paitika chimwe chinhu munhu aishanda nesimba achibatsira vamwe vanhu vazhinji. Saka ndikutadza kuti kuziva kuti sei iye atadza kuti atsvage vamwe vake vakwanise kumubatsira panyaya dzake dzanga dzichimuremera iye nemhuri yake. Saka kuti azongosvika pakudhisaidha zvinhu izvozvo, manzwiro andaita ndeyekuti paasvika panapa atanga afonera mukoma wake kuti ndiri kuuya, asvika pano auya iye nemudzimai wake nemwana wake musikana. Saka paasvika pano atuma mwana kuti enda unoshedza mukoma auye panapa. Mwana paadzika ndo paarohwa rishota achipfuura mudzimai wake endo paazozvipfuurawo, asi iye atomborarama pakuzvipfuura kwaaita kwaaita. Saka iye zvino izvi tanourombo totodzwa kuti iyo azoita sei tazorasikirwa futi zvakare neupenyu. Asi pane zvikonzero here zvinobatika zvingave pamwe zviri kubuda kuti vanhu ava vanga vaita dambudziko rechakati nechakati zvingazosvika pakuti vanhu vapfuudzane? Umbowo hausati wanyatsa kubuda unojeka chaiwo chaiwo, but mafamily issues arimo mukati medzimba, mukugara baba nevana ipapo ndo kunenge kune nyaya dzokwadziri kuenda. Saka tinovimba kuti kumberi kwatiri kuenda umbowo uchanyatsobuda wakajeka zvakanaka kuti chakonzeresa apa kuti baba wazofunga kuuraya ivo vauraya mudzimai ivo wozozviuraya, chii chavanga vachida kuedza kudziviridza kuvhariridza pakati penyaya iyoyi. Chokwadi chinosara chichibuda, asi vaviri ava vafa. Dai anga ari iye
ane mhosva yake kana zvimwe zvinhu zvaaida kuti adzivirira, aigona kuparadza wake upenyu iye murume asina kuparadza upenyu mudzimai. Dai anga asiya mudzimai osara achichengeta vana, iye woziva kuti ndine mhosva dzangu dzandakaita, bheta ndizvifireni nendosiya mudzimai osara achengeta vana. Saka pakuzodhisaida kuti kochiuraya nemudzimai wacho, dai ungozviuraya iwewe nokuti iwewe ndione une nyaya dzako ozviuraya, mudzimai osara zvake. Zvinhu zvanga zvakazvakanaka. Zvinotoita sei nekuti matambudziko aya ari kuramba achiwanda, ende sechiitiko chaitika panapa muzuva ranhasi, ndo vanhu vemutemo kwatinotizira, kwatinenge tichiti ndo vanofanira kuti gaidha nekutidzidzisa kuti gadzirisa matambudziko edu sei pasina mhirizhonga. Toita sei nekuti matambudziko aya ari kuramba achiwanda ekuti mukadzi auraya murume kana kuti murume auraya mukadzi. Ndikuona kuti matambudziko akakura, anonetsa kugadzirisika kwawo nokuti zvinhu zviri kuitika mudzimba umu zvakasiyana siyana. Saka kuti panyatso kugadzirisika, pfungwa dzemunhu dzinonetsa kuziva kuti chinhu chaari kufunga panguva iyoyi chii. Ndizvozvo ndosaka muchiona munhu anotoenda kana achida kunotenga pfuti, akaitenga anofanira kutoenda kwaanoenda kunoonekwa, oitwa mafingerprint, odi semutemo. Saka akatoonekwa kuti iye akakodzera kuti agare nechombo ichocho, semunhu anenge ane mabhizinesi unei wakakodzera kuti ugare nechombo ichocho. Chombo chekuti kana uchinge wavhiringidzwa nematsotsi unogona kushandisira kumbavha, handitika, but iye azochishandisira kumhuri yake. Zvinhu zvakashata. Handina kunge zvitarisira kuti angasvika panguva yakafanana nenguva yakadaro. Tinotenda seiko zone 5 ndiri kurwadziwa zvikuru nechiitiko chaitika pano pamusha padondo. Akasike kutanga pachiitika njodzi muno muzone 5 dzakafanana neidzodzi. Pakamboitika imwe yesinuka yemwana akangopondwa nesinuka vachingotamba tisingazivi kuti kutoenda pamiedzo. Nhasi zvendiri kushamisika, asi mapurisa vanhu ava handizivi kuti chanyanyobata ndechipi kuti munhu asvike pakudai, zvichiita kuti mushe uve mushe wakashata nezvinenge zvichiitika zvacho. Handizivi kuti dzingava mhepo dzerudzii ndiri kukumbirisa muno mumusha kuti chokwadi iyi hongu inhamo, asi munhu anogara kuSouth Park auya pamba pemukoma. Uyu mukoma pazvaitikira ndisingazivi hangu kuti zvazvafamba sei. Asi chinhu chinorwadza zvikuru kuti mupurisa awanikwe ari iye anosvika panguva dzekudai, tichiti ndo vanhu vanobatsiridza pane dzimwe njodzi dzinenge dzichiitika muvana vanenge vachifangwa kuti vadhifendi. Asi handizivi kuti washushikana zvakadii kusvika pakufura mukadzi wake nekuzozvifurawo kusvika panjodzi yakadai. Hazvinakidzi, ndiri kurwadziwa zvisingaiti, nekuti tinotokumbirisa rubatsiro kunobvawo kuvakuru, ende kanselingi inenge ichidiwa pane dzimwe nenhambo kana vanhu vatadzirana mukati mekurarama mudzimba umu. Panenge pachidiwawo kanselingi yakasimba inobatsiridza kuti vanhu vasvika panjodzi dzakadai dzekusvika pakuti mhuri isare dzavanherera, mitumbi miviri baba namai vatoenda nekuda kwezvinhu zvavaifambwa kuti vawane kanselingi inobatsiridza vasasvika pakuzviuraya. Ndatenda zvangu. Takatarisa matambudziko aya mama anenge akuramba achiwanda. Nhasi uno zvaitika pano, mangwana panenge pari pamwe. Dzimweni dzenguva mukadzi anenge achinzi auraya murume kana kutiwo pamwe murume auraya mukadzi. Chii chachinja? Nekuti kare matambudziko aya vanhu vaingogara varipo matambudziko, asi taisava nezviitiko zvakadai neuwandu wazvavanazvo. Chii chiri kuchinja chakanganisa dzimba kuti nhasi uno taakungofunga mhirizhonga, kurovana nekupfuudzana sanhasi? Chanyanyooma ndechekuti vana vedu vamazuva ano havasi kuwana kanselingi. Kudhara taitora vanhu vechikuru kana panenge pane varema vogara pasi voedza kukanzela vana vokurumidza kudii. Zvino vana vamazuva ano havasi kupinda mukanselingi inokurumidza kubatsiridza kuti vawane kuti vasasvika pamweya wokuzosvika pakuzviuraya. Kanselingi iri kuita shoma kwavari, ende havasi kutsvaka ivo kuti vabatsirwe. Vari kungotanga vafunga mweya iwoyo vasati vawana anobatsiridza kuti vapinde pakukanzeliwa, pakudzidziswa kuti kana wasvika pakuomerwa zvakadai, indawo pane umwe anogona kukubatsiridza. Ndinotova nevana vamwe kuswera zuro chaiwo
vakava vasvika pamweya vakadai umwe atomwa poison vandakazovinga ndikabatsira kuvakanzela vanava vakanzwisisa kuti zvinhu zvisadi ndadeedzwavo kuiuyai nekurumidza mubatsiridze vana asi ndakasvika zvechiwa ndikakanzela vana vakanzwisisa vana vakanga mukadzi atomwa poison asvika pakuda kuzviuraya ndikasvika ndikavakanzela zvinoda kungoti vana vawane counseling yekuti vakanetsana mudzimba vana vedu vakurumidze kufunga kuti kune vamwe vechikuru vanogona kutibatsiridza kuti tigadzirisane mudzimba umu saka pari kuita shortage yekuti ivo pfungwa dzavo vanonoke kuzvifunga. Takatarisa chiitiko sechaitika pano mama, vanhu ava vese vanhu vemutemo ndo vanhu vatinenge tichitarisira musociety kuti ndo vanotichengetera mutemo, asi tiri kuona ndo kwaakuya nematambudziko acho. Nhasi unonzwa mapurisa achinzi varovana nepfuti, mangwana masoja. Toita sei senyika? Hapangave rine mutemo unogona kuita kuti vasatakure zvombo zvinokuvadza kuenda nazvo kudzimba? Zvoda vemutemo pachavo ipapo kuti vasatobvumira vanhu kuti vachifamba nezvombo, nekuti vonai kwazviri kuenda. Munhu akutora mweya uya waagara nawo pabasa wekuti anenge ane chombo chaanenge anacho ochishandisa chisingafanirwi kushanda. Saka it's better kuti mutemo udzosere kuti hapana munhu anofanirwa kufamba nechombo ichocho kumba. Kana chiri chekubasa chingosara kubasa, chichimakwa kuziva kuti munhu anga ane chombo chaanacho asiya kubasa. Kana ari kubasa oita zvekubasa, kumba ofamba asina chombo. Ndofunga pamwe mutemo ungapindirawo panyaya dzakadai kubatsiridza kuti vanhu vasafamba nezvombo kudzimba izvi nekuti zvaakukonzeresa. Tinotenda chairman, tine urombo nezvaitika mudunhu renyu kuti vanhu vabva kwaabva kuzoitira zvavaitira. Tinovimba zvichagadzirisika sekutaura kwamaita kuti paakuda kuti pagadziriswe nekuti vanhu havasi kugona kuti vangogadzirisana pasina zvokuurayana. Tinotenda masvitsa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.